Welcome, our viewers, to this week's edition of the Sunrise Show, right from the way the sun rises. My name is Hadi Zoo. And I am Chaya Maningi Chayasteric. We bring this to you every week, giving you news from where the sun rises. Kwe nukudine zuaracho, ando kunenge kuline. Yes, ene nasi, tinenge turu shutira mnjimbo, zakapa asiana, tijimboti apu, ataenda apu, taenda. Asita titimbo tangire, tini Musakuva Stadium, a place that holds memories. I tell you, munomu, muna anakadanana, akaitazo, akaita, makatokuda ana, aitosi, ana Capes United. Those women, the Kurufaro Stadium is the ceremonial home of Zimbabwean football, but this I can say is the ceremonial home of Manicaland football. It is our own fortress, Manicaland. So today, we are going to go to the city of Mutare, and we are going to go to the city of Mutare. We are going to go to the city of Mutare. We are going to go to the city of Mutare. We are going to go to the city of Mutare. We are going to go we've got entertainment news where we'll take a look of the trending Sandra Ndebele. This week, she was on top of the games. Sebastian Magaja has done it again. We're going to be talking about this. And also, we've got a lot that we have in store for and you sports, today. Marvelous Nakamba's team survives relegation and means Zimbabwe will be represented in the EPL next season in the EPL. So that's what we have on the Sunrise Show. Stay with us, share, like, and love us. Share, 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 share. Say the good day, share, waswa. Alright, so Hadi Zoo still on the Sunrise Show. You know, cases of COVID-19 have been rising over the past weeks. Even Muno Mamtare, Tugonama cases are Pura and people are actually dying. But it seems banks have become a place where the COVID-19 pandemic is being taken for granted. And you know that if you heard that the Russian government by Rimuno Mamtare, Vino Ranere, Mutare recorded its first 2 deaths, Snopano, Tato, Madesa, Shogramba, Chuanda, and as of Takatasa and Tatu, Nagaturan, 4 Bangato Shaika, Muno Manicaland, and all that is happening right here in Manicaland. So, what is happening? My hotspot, a COVID-19 event, but social distancing, I know, Buyo Apana, and 1 meter apart, Apana, I'm going to come here, give my mask, I'm going to go to the store, my mask, and all that is happening. It's a good sign of COVID-19. Paka shut up. No, I'm going to go to the city. I'm going to go to the but this time, the names are not the same. I said, you bank. This is no doubt Chairman Indian Mutare's oldest football. Dagano to Mutare, Dagawanda, Daga Perra Panama, my suspension, my ball joins, Nesuman Jaga Pambana, and Rato Ninguar Panama. Yes, definitely, Adi Zoo. It's saddening to note that this has is a whole reguti. Like Urugutita Yimba, my happy birthday. In Ringa Daira, Nagana 4 or 5, Makore, Tichingori Indra, happy birthday. We spoke to the city authorities. Did you put out Akumana? Go Gomba Iri, Arisu Gadzurane, because in the city of Mutare, and the Susu Atupan Suga Tichigad, and it's not within our jurisdiction, charging us and just the city. Why don't you try with it? Whenever I put around the ministry,
it's a road which is under the jurisdiction of the Ministry of Transport, who, and there's the owners who are supposed to take charge in terms of attending to it. But as a local authority also, I think it's an issue which we also need to look into and see how we can also assist, because such a scenario, it is also bearing on us in terms of our brand. And I'm sure that after this Hadithu, this one has to be fixed. Ziga shupa to gadzira teka. Kana tichauya panapa, our next episode yes and right show tinogadzira panapa the journal graph are photo. Kwado kuningira kudai oko. Unoona? So it means it's more than 3 meters. The photo ori panapa pa flyover mutare. Tiripano pasa kubva pamusika wehuko. You know, child, this used to be one of the busiest places in Manicaland, but due to COVID-19, apacha kwirugwe mabhazi, apana chiro. The place is almost deserted. You know, it was the busiest spot for anyone who was doing business. This was the place to be. Kune kubva kune vaitengese machanks, vaipinze mafuta zvisirizo pabhoda. Ndobangare asi COVID-19 wakauya akataka guys, munhu kumba kwake, hatisine kuone munhu pano. Ndozvemene, nema mutemo amweni vaiti kwazi, nyaya dzema drugs dzimweni dzaihambiswa panapa amweni vaitengese zvinodhaka zvaikunonge zvichioneka. Asi muzuva ranyamashi tati gume timbomupe kuti hai, uri kuori iyoyo wakayaya, ndozvapaita zvino pano pamusika wehuku. Tichipinda muentertainment segment yedu, tinoti ari Prophet Tfred vakambobuda vane ngubo paya, vakambobuda vane dress, vakaite makeup. Zvino pano vabuda vaamubhokisi. Ameno kuti iart here kana kuti Prophet vanoda kutipa message. Unoziva Bhaibheri rinotaura ngezvemusharukwa unozi Hezekaya. Hezekaya wakatumirwe muntu waMwari kuti aiwa iwe gadzirise imba yako ipinde in order, ndamazuva ako asara mashoma panyika. Mufundisi wakubuda ari mucoffin wanga ashaya wekuisa mweri. Zvinokona kudaro kumva kuti hai lockdown inei yanesa. Takazwa amweni Prophet vayanga vabvunza kuti kai mastenza aya wakati promise ari pari. Because guys, I am not operating well during this lockdown. Saka uzozivi kuti Prophet nguva imweni vakaona kuti nguva imweni kuchechi nhavisina kunatsogwinya. Takaona vanhu vakavazonda vakambovapwanyire chechi mazuva aya, and zvinopano vafungwa kutoite singwi singwi nemusic. Vakati rest in peace. Rest in peace ndomataurira awo iwo Prophet Tfred. And still in entertainment, Sandu randebele vati Sanduka zvakaita this week wakapinza anhu munamato muprayer and fasting. Anamaiti takatonamato akati no murandakadzi uyu makanyanya kumupa property ega ega. Unoona Sandra ndebele dai one wisipo zvakawanda kakurutu vokuma 2000 ndichimuziya pana aizwi magala aya maindependence gala ndiye umweni wevanhu vandaidakarira kakurutu kuona Sandra ndebele asati aperforma ndandisikati. As you know, she has withstood the test of time. Ndopanoti vamweni vakamuzonda inga vati kwai nguva imweni maartificial. Artificial! Unoriziya rokarona artificial nekuti ai munhu uyu artificial. Her voice is natural, her voice is not artificial. And my guy, the guy, yes. Munhu wese rita bose parara wakabuda ari kuita kungada kubhururuka woshaya kuti yanga iri live performance here kana kuti pamwe wakasangana nengirozi mumazuva ake akalika zviro zvakalika zviya Sebastian Magacha wakatemesa futi social media this time neoutfit yaiitonge mapapiro ameno kuti Gabriel here tochitobvunza uyu unozarui uyu unosangana naMwari unoite madungwe. Takupinda mundaa dzedu dzemutambo, and behind us is Sakuva Stadium. We are actually Musakuva Stadium. Maitwa ma renovations akapambana. If you can see for yourself, the place is looking so spruced up. Many thanks to the city of Mutare and other stakeholders vakaise mare yavo kuti zvinge zvichihamba. Asi tatapinda masports. Pane angu masports akabhuyiwa ndipokelo zvikazi kwai vanhu vemuZimbabwe, madzimai amusi kugeza. Kuti uzwi uri mudzimai unonga achigeza unofanira kugeza for 45 minutes. Ndo kuti kwazi wageza wachena hanzi ndo masports chaivo akana uri munhu wemudzimai pokelo has just given you a challenge hanzi mwamusi kugeza banhu kutoigeze 5 minutes 10 minutes watobude mbavha hanzi hausi kunatse kuchena ba but onaka pano wangazotaura zvikazi iwewe pokelo magezera ako unenge uri kugezerani mubvunzo kuti kana uchigeza unenge uri kuziya munhu urudi uri kugezera. And speaking of this place Hadizu, this place holds memories. Absolutely. Kubva kunana Highway FC. Mhm. Is this Tanana Manika Diamonds?
uchiona runway iyi yekuti anhu akwende kuchinja chinja jezi ria retakabhuya ria ndo mere change richibuda munomu. City of Mutare has done a wonderful job kuti stadium yedu inge ichiitika very soon. Tetri muno kuti yerere inenge ichiri yekugocha here kana kuti yaye kuboirisa aunyepi and ukanoningira sakubva stadium mamuri zakaona semabhira akaita at one point motor action yaya Eric Rosen yakamboshandisa sakubva stadium as his home ground. Munomutapa also use sakubva stadium as his home ground and then Willard Kasande vachiri kuti Highway FC ndomwe wakatambira taine timu zvaizvo Eastern Lions yakazotengwa ikazoita Band Rovers ndimona mwaitambira and ndino players akawanda yatinodaira ndiwo ana Eddie Dube ndomwe wakatangira ana Lazarus Mali Muhoni ndomwe wakatangira nevamweni vakapambana vakazoenda kuomirire Zimbabwe kweshe and tinoona kuti aibhora rapetuka tandomirira kuti COVID ikandopera chete timu inokona Caps United inonga izosanganawo nana Manika Diamonds nana Dimbari vanenge vachiuya munomo nedzakapambana asi zvino Caps United ndinoti ine masupporter onawo supporter Caps United matambire aranga rechiita and we hope that all that will be done right here at Sakuva Stadium. All right, wonderful dances there. Wonderful dances there from the Caps United supporters. Asima Dimbare ndo anozongovhara hauchi a game racho kuti zvinge zvinokwana because Caps tozo kuti bazi ranga risina kuzobhadhara haro duty but it's okay. It's allowed. This is zvekuti tikabva tazonongedzana kuti tazonongedzana. And speaking of football, wambotaura iwewe, uyu Willard asata akupfeka hembe dzake dzakupfeka dzi. Ndongai uya muno kotambe hweshe. But anyway, a life changes azona akubva musakubva, wakutobhola, wakutopfeka hembe dzakate kabanga watenga iri nyuwani akada kuti zvakamira sei. And speaking of the EPL Hadizu, it seems Nakamba has survived. Those women and vakawanda tangatisire ma prayers wikira period tichinamata kudai Mavelas Nakamba arambawo ari mu EPL ngokuti hai kutimotwa kuende ku D1 haizvemiri zvakanaka senyika wanga akatotimirira and Aston Villa yacho yakangezenge survive our relegation after yaita draw. Asi zvadaro kwazi vakuru ve Aston Villa vacho vakuningira zvekuti hai Nakamba wakambopinda sei basa kwai diri rake ra under scrutiny vakuningira ningira handizi kuti hai zviri kubva munyika muno pano vamutumira wa mepo kana kuti zviri kudini asi at least zvinopana as we are speaking Aston Villa will be in the EPL next season and Mavelas Nakamba uri mumaspots and we hope ano akada ndiana pokelo vakana Mavelas awo ndo vanofanira kungochionana nawo chi kukorokotedzana na Sandra Ndebele. Sandra, we'll never ignore Sandra again. Because at that time, we see how we should go to the sidelines. But we don't know if you need to read the reckon. We don't borrow an elastic, Muguru, Uskuru, Mazuaya. Pana motivational speaker unobhuya achiti munhu unobarwa ane 7 talents nguva imweni iwo uchakunge chiparedhi asi nguva imweni nezvimweni zvionokwanisa kunge uchikona zvetinozoona nguva imweni wapera saka nguva imweni wakaonakuti akumusic zvinenge hachanasi kuita madances aya achanasi kubuda ngekuti nguva imweni age yaakuzoita catch up naye akaona kuti kundopoza ndakamira akadaiwo haasanzi yesha. Sandra unofanira kumboye musa kubva stadium. That has been the Sunrise Show. Thank you so much for joining us. We are back again next week. Please like, share, and also join us every day on our Diamond FM Facebook page. That's Diamond FM Zim. We always have something new. Definitely. It is the Sunrise Show. A view from where the sun rises. But right, dura coffin. All right, see you next week on another edition of the Sunrise Show. Of the Central Rebellion Show. In the Sunrise Show.